Asi chandadzidza muupenyu ndechekuti munhu wese suspect kwauri. Ausavimbe nemunhu mukurarama. Ndizvo zvandinovimbisa ruzhinji rweZimbabwe. Usavimbe nemunhu mukurarama. Ingave hama yako chaiyo, usavimbe nayo. Ndopakapinda message mufoni yaindicate number dzaiswa muhandset yefoni yababa. Ichitotaura kuti this number is using your phone. Tine urongwa hwekuti tiri kuenda kupolisi. Saka mukoma vaive ndo vandaenda navo. Vachisvika pana mangwana kuseni kuti tichienda. Ndopa vakachita iwo profile pic yepa WhatsApp yakunyatsa kuoneka. Ndokutarisa face. Face taitarisa. Ndobva tatoona face munhu ane face akanga ari pano musi 26. Asi takuparadzana vakomana vanga vane foni yanga vari nayo. Yavakanditi ndatichinja nefoni yako. Kuti peyo yetukupe iyi. Ndokubva ndaramba. Ndokubvunza chimiro chefoni ndokubva atsanangura. Ndokutozoti shwa foni ndo foni ya baba yavarikutaura nezvayo. Kusave na baba pakati pedu. Nasuno nanhasi havasati vaviko. Mazuva atowanda. Rufu rwareba nekuda kwekuti mazuva vakamboshayikwa nekuzoti taakumirira zvepost-mortem. Imi semhuri muri papi? Zviri kurwadza. Makadi muri yeZimbabwe zeita ndishumbakadzi pano ndina Mukoma Sly Sylvester tapfumane Zimbo Live TV neSlyMedia tiri kuno kuward 19 kuGuruve. Uko kuna baba vakashaya zvisina tsarukano tingati vakapondwa neMhondi. Mukoma Sly. Muri yeZimbabwe tiri kuuya kuno kuGuruve nekuda kwegore dema riri pamusoro penharaunda ino kuward 19 tiri pamusha pemhuri yokwaChaora. Vatauya kuti tizobata maoko uye tichinzwisisa kuti zvakafamba sei. Iri nyaya yakaitika musi wa 25 December, zuva rakabuda vanhu vachiti izuva rekuenda kunofara kunzvimbo dzekutandarira, vachiti vanozodzoka kumba manheru. Vakagaririrwa nehama dzavo kuburikidzawo zvekare naamai Chaora vatinavo vanga vakamirira vachiti baba vachadzoka vaenda kunotandara nevamwe. Ndiye vachadzoka havana kuzodzoka. Tauya kuti tizokurukura nemhuri iri panapa yekwaChaora kuti tinzwe kuti zvakafamba sei musi weChristmas iwoyo. Hatisokwanisa kunge tichikurukura naamai asi tangoti muvazive nekuvaona tichakurukura nehama dzakasiyana siyana zvisanganisirawo zvakare nasabhuku venzvimbo ino uyewo kansela vari panapa. Tatambirwa mukati menharaunda ino yeGuruve. Nekudaro iye zvinezvi tichapfuurira mberi shumbakadzi kuti tigononge chitaura nemhuri patauya kuzobata maoko panapa tinoti nematambudziko. Chokwadi. Tinoramba tichichema nemhuri yeGuruve kubva zuva rekutanga kusvika nhasi. Iri shuviro yedu sevatori venhau nemhuri yeZimbabwe kuti chikamu chawira munzvimbo yeGuruve chiganuke, kudeuka kweropa kuganuke nekuti zvanyanya. Zvakare sekutaura kwaita shumbakadzi, regai titaure nemutauriri wekutanga kuti agone kunge achitirondedzera kuti zvakafamba sei kuti tizosvika pakunzi baba havasi kuonekwa vaChaora. Mhuri yeZimbabwe sekutaura kwataita takuratidzai amai Chaora vanova ndo mudzimai wasabhuku Chaora vakatisiya musi weChristmas. Asi tinoziva kuti zvakaitika musi weChristmas here kana kuti vakambochengetwa vari vapenyu. Izvozvo hapana anoziva, tinozvisiyira kuna Mwari. Panapa tine mwana wavaChaora toda kuti atenge nekuzviintroduce shumbakadzi. Zita ndiani rakazara? ManyaraChaora. ManyaraChaora. Toda kuti nematambudziko. VaChaora ndiani wenyu? Baba wangu. Baba vekubereka chaivo. Tine urombo mhuri yeZimbabwe. Tine mwana waChaora vatinaye panapa kuti atirondedzere nemanzwisisiro anoita kuti zvakafamba sei kubva musi wa 25 December 2025. Zuva remusi weChristmas rakatanga sei semhuri panapa? Izuva ranga rakatarisirwa nevanhu vazhinji, vamwe vanga vane urongwa hwakasiyana siyana. Imi pano semhuri makanga makati nhasi tinoswera sei? Mamiro akanga akaita zuva reChristmas. Musha wakwaChaora wakanga uri nefamily party. Okay. Yainofanira kuitirwa kumba kwemukoma. Yakaitirwa kumba kwemukoma womunhu. Saka urongwa hwanga huripo wanga uri kuti vakasununguka kuenda kupati vaifanirwa kuenda kupati. Kunova baba vakatsanangura kuti vakasununguka kuenda kupi?
ikoko asi ni ikoko atira kuzogona kuenda nekuda kwekumanikidzika. Saka ndokwa vakamuka vari negadziriro kuenda. Ndobva vazobuda vachienda ikoko kusvika pati yakapera vanotaura vanga vari kutaura zviro around 4-5 vanhu vese vanga vamuroti kuuya kumusha kubva kupati yemusha. Ndo baba vanga variko zvokuti kuna mumwe achazotsanangura kunyatsa kuziva mafambiro akaita nawo ikoko. Asi senyika yeGuruve iri kushisa taiti kana munhu semunhu abuda pamba tinenge tichida kunzwa mafambiro aita kwaaenda. Saka zuva radai so vakazovafonerwawo naamai Guruve vanga vari panapa mukadzi womukoma wangu. Baba maakupi pari zvino vakati ndiri murodhi ndiri kuuya. Vadza alright kana maakubva kutara kuuya napa munotaura toita kuti tikuchungurei timukuruse pachisango icho kunobuda kutara icho. Saka havana kuzombofona panguva iyoyo kuti ndasvika paya mati nditaura. Saka ini ndatobuda panapa ndaenda kumashops ari pedyo panonzi paBowen apa. Ndo pandikazofonerwa namai Guruve achiti muchiri kumashopu here? Ndakati apa zvino ndatobva kumashopu ndakudzoka kumba ndatove pedyo nosvika kumba. Zvandachiti pamwe muchiri kumashopu mukwanise kusecha baba ipapo vazosvika nokumashopu havana kuuya kuno. Saka kana mati mapedyo uya zvenyu vati vari kuita se vari kuuya. Ndakazouya pano ndakasvika kunorara baba vasati vasvika. Ndokumbotsvaka kuvafonera nefoni yangu ini yaingoringa but yanga isingadayirwe. Munhu anova akapedzera kudayirwa foni zvokumanheru munin'ina wavo achazotsanangura nguva dzaakapedzera kudayirwa foni. Saka takatongorara usiku tichiti vanoita se vanosvika. Ndakazombofona pamusikana anga ari panapa ndichibvunza kuti vasvika here anga ari panona naamai nepamba pangu panext apa. Zvakanzi havasati vasvika but wanga wausiku. Nenyika yeGuruve nezvairi kana kuti ubude usiku kufamba kuri kutochisa kubuda mudzimba. Saka taitongoita zvokuti titsvage munhu nefoni. Taifona foni yanga isingadayirwi. Kusvika kwachena maraundi 5 ndopakapedzera kubvuma foni yavo kuringa. Ndo pandikanokerwa toona amai vachiti baba vachenerwa havasati vauya. Ndakati alright ndazvinzwa rege ndite zvondiite se ndipinde murodhi ndichivatsvaga. Dzimwe pfungwa dzangu dzokuti semunhu anonwawo doro pamwe ameno paakundikira nedoro kuti auye kumba. Saka ndakabva ndazomuka amai vakangotaura ini ndiri mumba. Handina kuziva kuti pavabva vazoenda vakaudzawo mukoma vakaudza baba vanhu vamunin'ina wamufi watakungarira panapa. Saka ini ndichitozobudawo panapa time dzandikabuda ndichitry foni yanga isisabvume kwangu kuma 6. Ndafamba ndapa ndakazofonerwa nababa vanhu vamunin'ina wamufi vachiti uri kupi? Ndakati ndiri kutobuda kumba ndakutsvaga baba ndiparodhi yepasango apa inoenda kumashops. Zvakanzi alright inini ndatopinda nerodhi yekumusoro asi ndatoye kumberi ndada kusvika kumashops unondiwana mberi. Ndobva tatoenda shuwa baba ndobva ndaziva wana vachitsvaga mukoma wavo kupi kumberi. Tiri ikoko ndopakazosvika mukoma. Vanhu vane mukadzi uya akambofona zuro achibvunza baba maakupi. Vaitoto ndasvitsirwa shoko naamai kuti baba hapo. Saka ndangobuda ndichivatsvagawo murodhi. Chiti dzimwe nguva pamwe ameno pavakakundikirawo kuuya nedoro. Saka takazotanga kubatsirana kutsvaga tiri vatatu. Takatsvaga zvataifungira kuti tingawane munhu kuti dzimwe nguva kana riri doro maareas akadai so tokwanisa kuwana munhu wedu. Ndokubva takundika. Saka takatenderera nguva yatakakundika takazotanga kutozivisa sabhuku kuti mwana womusha asokuwanika. Panguva idzodzo ini ndakabatwa nepfungwa yekuti dzimwe nguva mapurisa vari kutichengetedza vanogona kunge vakaona munhu akakundika nedoro vakamutakura kuti tozomuririsa asina wamusoro. Pandadzoka kunokumba kuzotora motobheki kuti ndivateere kubhesi kwavo kwavanogara ndonobvunza. Nguva iyoyo sabhuku anga aziviswa anga atodedzera vamwe vanhu vanga vari pedyo kuti vatopinda musango vabatsiridze kutsvaga munhu. Saka ini ndakazosumuka ndokufamba ndokusvika kubhesi zvakanzi hakuna munhu. Kusina munhu kudaro ndakazofamba kuenda kuGuruve center polisi kunosicha kuti dzimwe nguva pamwe vakatakurwa vari kusenta chaiko. Ndokuona kusina ndobva ndasiya ndaisa ripoti kuti tine munhu watiri kushaya. Wanga wamusi wa26 iwowo. Ndokuzodzoka vakabva vanyora pasi mareko dzavo vakati tinoita se tinokubata takangosiyawo mafoni namba. Vakati badzavo vakati kana mune zvamaona mune tuwe dzavo isu kana tine zvatenda bata tichikubatai tichionesana zvakamira sei. Ndokudzoka kuno takadokerwa titsvaga takawana munhu. Bva rabuda remusi wa27 sabhuku vakanga vatodedzera kuti munhu wese murume nemukadzi munhu wese musango kunotsvaga munhu watisiri kuona. Hana yakanga yarovedzera nezviitiko zviri muno muGuruve. Munhu wese ndokutanga kupinda musango takatsvaga zvekutsvaga. Kubva kuseni vanhu vari musango
takazodzoka kunokumba kuma past 2 masikata tichidzoka vanhu vakuti taneta rega timbotsvaga chikafu tidzokere futi musango. Saka kuma past 2 emusi wa27 tichitobva kunotsvaga foni yakanga iri nababa katikashaya ndakange ndakaiseta mobile tracker. Saka mobile tracker iyi yaifanira kuzoindicata kufoni kwangu. Saka nguva idzodzo tichitobva musango takusvika panopamba tapa chiganga chiri peji apa ndopakapinda message mufoni yaindicata number dzaiswa muhandset yefoni yababa ichitotaura kuti this number is using your phone. Ndipo ndikaziva ndakati number iyi ndoyakushandisa ichi foni yababa. Saka andina kunge ndazivawo kuti foni kuti yakarasika yakanongwa nemumwe here kana zvafamba. Ndokubva ndatouya panapa amba vanhu ndokutaura kuti ndozvandaita se ndine vanhu ndakakwanisa kuudza ndaudza vanhu vese. Foni iyo ndokuifona ndichiifona pekutanga yakangoringa ina kudaiwa ndokuidzokorera wepiri munhu angodaira pandikada kuti nditi alomba akata. Kechitatu anga akungodaira wosiya foni chirekota iye asingatauri. Ndokutoona kuti hatina kwatikuenda naye munhu. Saka ndina mukoma vamwe vanga vari pana ndokabva taiwa iwe foni yaona idi unza namba dzacho nditrai kufona. Ndobva trai kufona yangodairwa futi mva yatanga kurekodha haina kudairwa ndobva vakata. Saka vakazosevha namba iyo ndobva vaona iri registered on WhatsApp. Profile pic yange iripo yanga isinganyatsa kubuda kuti uone kuti munhu anga ari ani. Ndokubva vazofonera mumwe mupurisa kuGuruve Center Mukoma vakati ndo zvatava nazvo panguva ino. Ndobva vanzi pari zvino sezvo kunze kwatodoka mukai muchiuya mangwana kusenseni police station. Kuti alright. Ini ndobva ndazofonera futi back mupurisa uye akanyora report pandikaenda kunoisa report. Ndobva ati mukai muchiuya mangwana kuseni. Saka takazorora musi wa27 kuti musi wa28 tine urongwa hwekuti tiri kuenda kupolisi. Saka mukoma vaive ndo vandaenda navo vachisvika pana mangwana kuseni kuti tichienda ndopa vakachita iwa profile pic yepa WhatsApp yakunyatsa kuoneka ndokutarisa face taitarisa ndobva tatoona face munhu ane face akanga ari pano musi wa26 iri face yana mukomana uyu akanga auya nehama yedu yaari kugara nayo akabva kuchiwe kunonzi kuchiwe uko takakwenda tadarika kuna mtindo. Tine hama yedu mukomana uyu takamuona mukwasha munin'ina womukwasha wedu akaroora musha muno. Saka hama yedu ari kugarawo futi kumba kwa sisi ikoko ndiye akauya. Saka tototi akauya natsama. Saka vane mwana womukwasha futi wanga vari naye asi mwana womukwasha uyu asi kugara kuchiwe vakatomufonera achitobva kuno kuti yatisangana. Ndopa tikaziva kuti ndo face yakasvika panapa ndo face ine namba dzipi idzi. Saka takabva tava nezvinhu zviviri zvataenda takabata kupolisi kuti tuwane pekutangira ndokunoisa ripoti kupolisi. Musati maenda kupolisi pepe pane zvamakaita musati maenda kupolisi makaenda mukanoona kuti namba yakarejiswa paEcocash. PaEcocash yakaramba. Yakaramba. Ecocash yakati haisi registered on Ecocash. Alright. But yanga registered on WhatsApp. Wendo pandada kuti mujekese kupfurira zvenyumba ndobva maenda kupolisi. Ndobva taenda kupolisi ndokusvika ndokutsanangura chimiro chiripo. Tiri kupolisi ikoko tine muzukuru wedu akauya kubva kuHarare atonzwa kuti sekuru vane mazuva asiri kuwanika. Takabva tasanganidzana kupolisi ikoko atouya akabva auya nevakoma vedu vamwe vaviri ndobva taita 5 vanhu kunomusha takupolisi ikoko ndokutsanangura nyaya yedu sematsanangura andakuitirai kuti ndomafambira zvakaita. Mapurisa vachinyora pasi kusvika vatipa vamwe vemutemo vekuti vakatibvunza zvakanzi vanhu munoziva kwavanogara. Takati area tinoita se tinoiziva tingatadzoziva pamusha chaipo. Zvakanzi alright. Ndobva tapirwa vemutemo sezvo muzukuru akati mota yekufambisa iripo zvoti makangotipa vemutemo ndakasununguka kuenda chero kusvika basa rafamba. Saka takabva tapirwa vemutemo. Nguva yatakapirwa vemutemo vanhu vakanga vasara kunokumba vakange vaenda kumba kwaigara uyu muzukuru akauya nevakomana panapa vachida kunonzwa kuti akusiri kwere kune vakomana vaivai anzoti vari kuno here kana kuti vakadzokera kwavanogara. Saka tichipirwa mutemo kuti tichibuda tienda uko ndopa tikanzwa foni yekuti muzukuru wewe kunoko abatwa nevakomana vauya naye ane zvaari kutaura ndokuzouya kuno zvakanzi nemapurisa ndatitange tanotora iyeyo ndiye anotipa information yekuti titange kufamba. Saka mukomana akazobvunzwa ndobva ataurawo chokwadi chake chaaiziva akati vakomana ava vakandifonera musi wa26 kuseni vachiti tauya tiri kwaBoweni uya utione takauya kuChristmas.
Saka ndakatozouya kuzoona ndopatika tozotenderera ndokumamisha kwana Chaora. Asi takuparadzana vakomana ava vanga vane foni yanga vari nayo. Yavakanditi ndatichinja nefoni yako. Kuti peiyo tukupe iyi. Ndokubva ndaramba. Ndokubvunza chimiro chefoni ndokubva atsanangura. Ndokutozwa kuti shuwa foni ndo foni ya baba yavari kutaura nezvayo. Zvakanzi nemapurisa saka iwo ndo uchatipa information. Andi unovaziva panogara zvakanzi vanhu vanogara pamba pababa wangu. Mumwe uyu iyanzvadzi yemudzimai wababa wangu. Mumwe munin'ina wababa wangu saka vese vari kugara pamba pababa. Zvakanzi saka ndo uchanotishisa patikuita se patiri kuda. Ndokufamba kuenda. Mukomana wokutanga takanomwana ari kumunda vachitusakura. Ndokubva hazvina munogona kutaura kana muchiziva mazita nokuti mazita evazhinji toziva kuti tine vashanu vezvezvo vamaoko epolisi handizvo mukataura zvenyu mazita hazvisina basa zvaitingovati masuspect kusvika vaenda kukoti asi mugona kutaura nemazita kuda kuti vanhu vaziva kuti inyaya yechokwadi yatiri kutaura nezvayo tinotenda. Alright. Mukomana wokutanga ndiri kutaura kuti inova hama yangu anonzi Kelvin Katurusa ari mwana womuno Machaora. Wechipiri wacho tsano wacho anonzi Alicia Sibvombe ari munin'ina womukwasha wedu muno mumusha. Saka Kelvin Katurusa ndiye akatowanwa ari kumunda achitosakura nasisi kumunda ikoko ndokubva abatwa nemapurisa. Abatwa ndokubvunzwa kunzi Alicia saripi. Saka Alicia sainzi aenda kumombe. Asi akanga akatomirirwa kuti auye vabope mombe sezvo nguva dzokubopa mombe dzange dzakwana dzemasikati kuti vabope mombe vaite basa. Zvakanzi takatomutarisira kunoko. Saka mapurisa vakazosiya uye anga asungwa kumota yanga tinayo. Mubva kwasara mamwe mapurisa anga aripo. Vamwe ndokubva vateera kwacho kwainzi kwaanowanikwa. Saka vakazosangana naye. Isu takasara tiri kumunda. Takazoona vachiuya naye vakamusunga. Vaimuziva kuti vakatakura mwana. Vakatakura mukoma wake mukomana. Vanomuziva mukoma wake anomukwasha wedu isusu. Ndivo vakatakura naye vakanzi andi. Ndokubva vambata. Saka pavakazouya ndiye mukomana wavo akauya asungwa nepolisi vakudzoka kumunda kwatikange tiri kwangu nemota. Takutonzwa kuti chokwadi chabuda chekuti munhu akatourawa. Mukomana uyu wamuri kuona asungwa ataura kuti mumba mutori nebhutsu nefoni. Bhutsu dzinova bhutsu dzababa vatiri kutsvaga nefoni yavo. Saka vanhu vakabva vatorwa nemapurisa ndobva tatopindawo mota. Tikanzi ndatiende kukemba. Nguva yakatobatikana ivo ini ndakatobatikana zvokuti zvakatooma zvokusakwanisa. Asi muzukuru watikange tiri naye akazviona kuti munhu abatikana. Nguva yakandibata ndobva andivharira mota. Zvakanzi usabude mupi. Imomo noti hasha dzandikanzwa panguva iyoyo ndagona kutopesa ndapara futi imwe mhosva kuti ndida kugona kutozobva ndasungwa nepolisi. Nekuti mato ekutanga manzwa kuti baba akusisina. Ndatonzwa kuti baba akusisina. Vaurawa. Asi ndakatarisa kuti munhu auraya baba iyama. Kama munhu wandiri kuti munin'ina wangu baba vake nababa wangu inini vanotosiyirana pakuberekwa mumba mavo. Zvisiri zvokuti mumwe ndowokumirwa kakova kana kuti kupi. Buda ndibudewo asina kana mumwe mwana ari pakati pakuberekwa kwavo kutoti ini wandasiyira ndo vakabereka munin'ina wangu uyu neni. Uyu abva uyazouraya munin'ina wababa wake. Saka zvakandibata kuti takatarisira kuti hama muupenyu ndiyo yatotarisa kuti ndiyo inofanira kubatsira munhu achirarama. Asi kana yandiyo yakuuraya. Zvakandibata zvokuti nguva hasha dzandikadzona dzakange dzakawandisa. Apa muri kumuona. Apo ndiri kumuona. Ndokubva tatongotakura zvakanzi gara mota mupi imomo usabude. Nemapurisa vatikange tinawo sezvitanda vanhu nemutemo zvokuti ipapo ndinototenda kuti takange tine vanhu nemutemo. Zvokudai pakange pasina vanhu nemutemo kutaura kuti muri kuita mukadai mutori nedzimwe nhau dziri kutaurwa futi dzakawandisa kudarika dzatiri kutaura. Ndokutakurwa. Saka vatikange tiri navo vakazofona kuno bheki. Ndokufonera sabhuku pamuchidimbu. Mukomana uyu akataura kuti zvakaitika pari nemukomana anonzi Cornelius Muzava. Ndopakabva pafona zvakanzi shoko kuna sabhuku kunzi mukomana anonzi Cornelius ndaabato tofanira mwana aripo. Saka tichiuya kusvika kupolisi vakomana vakabva vaburutswa mota vatorwa nemapurisa. Vaviri vakange vatorwa kwane zita rechitatu rakange riri kuno kuvillage. Vanhu vari kuona vari mumota ndinike be white. Iri kubuda pamapicture ari kubuda pasocial media. Ino ndiyo iri kubuda iyoyo. Tangoti mupajekese ipapo. Right. Saka takabva tatongosvika tichizosvika mukomana aitonzi abatwa. Saka takangosvika nokusiya vanhu ndokupinda mumota kuya kuzotora ainzi abatwa kuno.
ndobva adzokerwa nemapurisa. Paakadzokerwa nemapurisa ndakabva ndasara kunokumba sezvo kunze kwangu kwadoka. Ndobva tamuka tichienda mangwana kusenseni. Chinobvunza kuti nyaya apa kuno kwatone rufu. Kuno kwatove nerufu, vanhu vakaungana. Chokwadi chakuzivikanwa kuti kune rufu, asi vanhu havasati vamira kutsvaga musango kuti pamwe tingawane pacho paakaiswa munhu. Saka iye havana kutaura kuti panguva iyoyo mumwe chete ndiye akanga ataura kuti ndo zvakaitika, asi ini ndakasiyiwa kwakaitwa dhiri ndange ndisiko. Ndakanzi hana yako inhete sara parodi, zvatoda kunoita uku hana yako inhete uri mwana mudiki. Saka ndaiziva kuti zvii zvida unoitika. Asi pavakadzoka vakazongosvika ndokundipa bhutsu nefoni zvakanzi isa mubhegi. Ndobva ndaisa mubhegi. Bhutsu peya imwe chete. Peya yese vakanga vakapfeka musi iwowo nefoni zvakanzi isa mubhegi. Ndobva isa mubhegi. Saka muchidimbutiro tongoti ndiye munhu akanga akubudisa umbo kuti shuwa munhu akaurama. Asi uyu aitaura kuti handizvizive, aitoramba panguva iyoyo. Saka makabva madziwana here bhutsu dzane umbo dzataurwa dzatorwa here dzikaiswa mumaoko emapurisa? Vataura kudaro bhutsu dzakabva dzatotorwa mumba mavaitaura, ende mumba makabuda bhutsu ndiwo mumba mairara vakomana vanhu vaKelvin naAlicious. Imi mukadziona kuti bhutsu dzababa vangu? Ndokubva ndatodzidzisa kuti ndidzo bhutsu dzababa vangu. Foni ndiyo foni yababa vangu. Zvichiroti chokwadi chekuti baba vangu havasisipo ndakange ndanacho. Saka tabva ipapo wangori musi wa28 kwakange wadoka pakapedzisira kutorwa mukomana achidzokera kuini bva ndakaenda kurara kunokumba. Kuseni bva tamuka tichidzokera futi kupolisi. Taenda kupolisi tauda kunonzwa kuti nyaya iri kufamba sei. Saka tichingosvika kuiwe takanzi aiwa garai tinenge tichikupai maupdates. Saka update yekupedzisira zuva iro yatakangopirwa yekuti takangonzi vanhu vese vamwe varipo ndavachidzokera kuumba. Asi iwe nemuzukuru mutidzo mota yaifamba naye twin cab hamusi kudzokera, tine nyaya nemi. Kune vanhu vaviri vatakuda, vanhu vabvumbe nachemika gwenzi. Ndakavatarisa futi vanhu ava ndive kuno kuvillage. Uyu anonzi chemika gwenzi mukoma futi ndakamutarisa ndi mwana womumusha medu. Uyu bvumbe iye hanzvadzi yaamai vachemika. Zvichiroti takatomuona ndisekuru ariite zvarava baba vatashaya. Nauyese ndikuona kuti cheni iri kuramba iri mukama vanhu vavashanu, asi vese ndeve ukama apa ndakana mutorwa mumwe chete. Zvaiwedzera shungu pamunhu. Vanhu ivava ndikubate muromo vakanga varipo here kudanda rakanga rarongwa mumhuri yekwaChaora kupati kuChristmas? Hakuna mumwe chete akanga aripo. Hakuna akasvika ikoko. Pfuurira zvenyimbo. Saka vakomana vamapurisa vakazoita tsvagurudzo dzavo dzekutsvagiridza kuti vakomana variko here shuwa kuno kumusha vauye vatorwe nepolisi. Ndokubva vazonzwa kunzi vakomana havasi kuno. Vakadzokera kubasa kuno kwavashanda kuipinga kuti akunosvika kumvuru kuzvimaini zvemachaina uko. Saka mapurisa akazoti kana vari kubasa hatisina nguva yekuti tingavaendere usiku, tinovaendera mangwana masikati tonovawana vari pabasa. Saka takazosumuka kumapurisa wangu wamusi wa30 ndokuenda kumachaina kwekwe. Vakomana vakabva vasvika ndokubatwa vese nemapurisa ndokudzokwa navo. Vadzokwa navo vakomana nemapurisa vakangosvika vachingoburutswa. Isu takabva tanzi tsvagai kumwe kwokugara zvokuti mafambisiro anoita nyaya dzavo kupurisa hatimazivi, asi taingoziva kuti vanhu zvabatwa nepurisi chokwadi chinoita se chinobuda. Hazvina kutora nguva kuti ndingataura zvakaita awa yakawanda. Takazoona mukomana wokutanga kubatwa vanhu vaKelvin katozi atoiswa mumota nemapurisa. Vakuti tine kwataakumboenda naye asi hatisi kuda vanhu. Ndokubva vabuda. Saka vakabuda ndokutomboita maminutes. Mukomana wanga ndinaye muzukuru wedu nemota ndiye akazoti tanzi titevere but hatisi kunosvika kwavari kuenda, tine patanzi tiperere. Ndokubva tatotevera ndokuyazoperera pamashops panonzi paBoyna. Mukomana uyu akanga ari nemapurisa atopinda musango ameno zvavairatidzana kupi ikoko maitira vakaita nhau dzavo. Saka shoko musi wa30 uyu rakazopera mukomana ati munhu ndakakanda mudhamu. Ndokubva vatonosvika nemapurisa kudhamu kwavakakanda. Saka akanzi munhu akandwa mudhamu nemazuva asati anga mara akati ndakasungirira matombo. Saka mapurisa akati kana munhu amudhamu sungirwa matombo taurira kuti akuda masea divers ndo vanokwanisa kupinda mumvura kutsvaga munhu isu hatigone papi. Ndokubva kwatorwa mamwe mapurisa vakanzi ndavasara vakagarira papi
parikunzi vakakandwa nemunhu usiku hwesewo kubva. Saka mapurisa vakazoti tinokumbirawo vana vomusha mayuthi vekuti tirare takagaridza navo kupi ikoko, ndokubva varara vakagaridza ikoko. Inini nguva iyoyo ndakabva ndazouya kunokumba, ndiko kudaidzawo kuambush, ndo kuri kunzi kuambush dam iko kuno kwakazowanikwa kuniki. Saka vabva ipapo ini ndakazorara kunokumba, ndokuzomukawo musi wa31 titi tonogarira ikoko tuzoona kuti masikdeva panouya mapurisa zvinofamba sei. Saka tiri koko takagarira ikoko, vanhu vaida kuuya kuzoona chiitiko ichi vemunharaunda sezvo zvakange zvakuzikanwa navanhu vese. Kune vanhu vaibva nemhiri yedhemu opposite nesaidi rakanga rataurwa rakandwa vachida kuuya, ndo vakazonzi nemapurisa no kunoka kusudwa chi rushinji rovanhu, vanhu vese dzokerai kupi kure musauye kuno. Saka vanhu vakabva vazonogara mhiri yedhemu. Isu vanhu vese vakanga vakagara vachiti munhu akakandwa mvura. Vanhu vakanga vakagara mhiri yedhemu vakanga pari neakanga ari nembo ndiyo yakazonzwikwa yakukura kuseri kwedombo. Vanhu pavakanotarisa ndopakazobuda mvuo kunzi pane zviri kuonekwa papi kuseri kwedombo. Vanhu vayo ngari kumhiri vakabva vamhanya ndokunoudza mapurisa kuti vari kuukurwa nembwa apa, tine zvataona, uya muite se muone. Mapurisa ndobva auya ndobva aona ndiyo bhodhi yemunhu ari kutsvagwa, ambonzi akakandwa mumvura. Apa masea divers asati auya. Saka vanhu vakagara ipapo, takazomira ndokuzoona mapurisa asvika. Mapurisa asvika ipapo vakazofamba nemukomana akanga abudisa chokwadi chake chese. Vakanga vasvika mapurisa, hakuna akaudzwa kunzi kune kwazoukura imbwa, hakuna angaudzwa kunzi kune kwaukura imbwa, hakuna akakwanisa kutaura nemapurisa akauya. Asi mapurisa akazoya nemusungwa ava nechokwadi chake, ndokusvika ndokufamba nemafambiro avakaita ese kusvika vanosvitswa pamwe parepoti paya paonekwa nevanhu vaivaya zvimudhamu zvasiwa. Saka chokwadi chakabva chabuda kuti chokwadi musungwa aiziva zvaakaita se Katurusa Kelvin Katurusa ndiye akabva asvika, akanga auya nevamwe vake vakanga vabatwa. Saka kubva ipapo bhodhi yakazotakurwa yakaenda kupolisi, ndo yatichakamirirana nhasi iri mochari kuti inoitwa postmortem, zvokuti vamwe vakazoenda mboti ina handira kukwanisa kuenda zvikireva kuti pane vachatsanangura kune vanogona kuzozadzisa zvakaitika kumberi kusvika takaungana muri kutoona pano nhasi. Vakomana vane makore akaita sei? Ndinganzwa muchiti vane makore akaita sei? Vakomana ava, mukomana anonzi Kelvin Katurusa ndiwa 99, 26 years. Uyu anonzi Alicious iye achibvunzwa akati ndiwa 2009, zvireva kuti 16 years muupenyu. Uyu anonzi Vhumbe makore avo ndinganyepe nachemika asi raundi kuma 91 92 ikoko. Saka hakuna akakura zvokudarika pa ipapo. Saka ini ndakapedzisirawo kuziva bhodhi yedu yatakurwa nemapurisa aenda. Muri yeZimbabwe nyaya iri kuno kuward 19 kuGuruve yakaoma, inorwadza, inodambura moyo. Haisi nyore kuti mapesana muchiti umwe aenda kunofara, baba vaenda kunotandarawo nevamwe, rozopedzisira yave musodzi. Ndo zviri kuno, uye vana vadiki ndivo vari kufungidzirwa. Hatichati kufungidzirwa, ndo vari kutaura kuti vakazviita vana vatabereka. Sezvandogara ndichitaura kuti mandu yemunhu muurayi wemunhu. Kare taiziva kuti muvakidzani wako muchengetedzi wako, mwana wako muchengetedzi wako. Chii chaakumboitika Mukoma Sly mukati menyika yeZimbabwe? Zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe zvinenge zviri kuzadzisa mashoko akataurwa kunyange nemubhaibheri kuti nemazuva ekupedzisira rudo ruchapera pakati pedu. Tiri kutaura nemwanakomana waChaora achitirondedzera mafambiro akaita zvinhu mukati mezuva iro reKrisimasi, rinove zuva risazokanganikwa zvekare. Kune vamwe izuva rekunzi riri kupembererwa kuzvarwa kwomwanakomana Kristu, asi kune vamwe razuva rinovarangaridza zuva ratakabvutirwa hama yedu pakati pedu. Takatida kungonzwisa kuti mazogara masvika nhasi unoyu tichipedzisa hurukuro yedu nemi, pane here nguva muupenyu yekuti imimi semafamily members
makamakana nevana vekwababa mudika nababa pamwe chete zvekuti munogara muchingoziva kuti panogara paitirwa zvandiitwa nevana mwachiitwa zvandiitwa nababa pane here zvakadaro zvingazoita kuti zvingatisvitsa kuti pane daka rakabva kumashure kurazoita kuti vana vatore munhu weropa ravo. Alright. Muchidimbu ndichitaura nyaya iyi ndeyekuti baba vatashaya ava vakanga vari muneighborhood. Saka uyu mukomana wandiri kutaura nezvake anonzi Kelvin munin'ina wangu. Mukomana ane musikanzwa yakakura. Anotozivikanwa nenhau dzekubaiba achitombosungwa achienda kumapurisa. Saka ane nhau dzaakaita kumashure uku dzekuti pavaizobatwa kuti vaende kupolisi, baba ndiwo mupurisa anga ari pedyo. Saka ndiye aitanga kubata mwana semwana womumusha iye ari munhu womutemo. Saka ndiri kuona kunge ipapo ndipo pakatangira daka iroro. Asi zvizvi zvokunzi kugarisana nevamwe vese, iyeyu ndiyo ndiri kuona kunge ndiye ane nyaya yese yekuti daka rakatangira pakuti ndiye aindisunga kuti ndiende kupi ikoko. Right. Tinoda kudzoka hanzvadzi. Pane murume anetsa bhinya riri kutsvagwa nemapurisa munhu wese anonzi Ndiyo. Zvingave here zvekuti zvine chekuita kuti vana ava vari pazasi pebato raNdiyo? Ipapo ndiri kutotarisira kuti tsvagirudzo idzodzo tinotarisira kutoti tichatodzinzwawo kubva kupolisi kuti vakomana vanenge vataura kuti kudii. Nokuti hatisati taziva kuti ndezvemagiraji ekuti vangonetsana ivo chete here kana kuti mukomana uyu ari mubandiko ripi raNdiyo zvito. Ipfungwa yakatopindawo matiri asi hatisati tava neumbowo wokuti tizive kuti vakomana vakamira sei. Tiri kutotarisirawo kuti zvatichazonzwa marizotsi kupolisi ndo patichava nechokwadi chekuziva kuti hama yedu akanga ari mubandiko raNdiyo zvitsva kana kuti yakanga iri yake uye aitotamba. Mutumbi wababa wakanga washata musoro. Asi pane here vakasvika pedyo tinoziva kuti kune mapurisa anoita forensic vachitipa mascientific results ekuti munhu akanga akaitwa sei. Pane here vakakwanisa kusvika padhuze kuti anongodongorera kuona kuti ndaona kana kuti munhu akatemwa kana kuti pane vanga riri paari, pane akakwanisa here kusvika padhuze akazozeveserawo munzeve dzenyu kana kuti makambosvika here padhuze nemutumbi usati watakurwa? Ini pedyo handina kukwanisa kuvasvika, asi ndinovimba kuti pavataure vachataura kuchaoneka mumwe akazosvika ipapo ngwengwe polisi yaita se yasvika. Saka anogona kuva ane zvaari kuziva kuti achazotichekesera kuti ane zvaakaona. Ini handina zvandikaona kana kuti ndizonzwa kunzi zvamira zvakadai so. Ndiri kutotarisira kuti maresults paachauya kubva kumapurisa ndipo ndichaziva zvakange zvakafamba sei. Muchipedzisa hurukuro yenyu kusave nababa pakati pedu nhasi uno nanhasi havasati vaviko, mazuva atowanda, rufu rwareba nekuda kwekuti mazuva vakamboshayikwa nekuzoti taakumirira zvepost-mortem. Imi semhuri muri papi? Zviri kurwadza, zviri kurema kugamuchira, zvinhu zvakaoma, asi zvatoitika kudhara, hatisina zvokuzviita. Taakutongoona kuti tinzwe kuti tichapirwa munhu wedu zvarini nepolisi tiradze baba, tunoti ngaite sei kumberi kwataakuenda muupenyu. Tinotenda. Ivi ndimi mwana wemunhu. Pane here phone number yekuti kana kune vanhu vari kunzoko vari kunzwisisa uye vane tsitsi yekuti dambudziko rawira mhuri yekwaChaora idambudziko rakakura nekuti hapana anogadzirira rufu, pamwe anenge achida kukubatsirawo nezvikwanisiro parufu pakafanana neparufu rwababa, sezvo tikunzwa kuti post-mortem ichaitwa musi wa9 ndizvo. Nhasi uno patiri nhasi date ndi2 zvati mazuva achiripo akareba. Panoda kudyiwa, pachada kutorwa makofini, pachadiwa transport, zvese izvozvo. Pangawana here nhamba yekuti vari kunzwa kuda kubatsira vanogona kutipa nhamba iyoyo kana muinayo musoro kana kuti ndiana anokontaktwa pamhuri wenyu makasununguka kunge muchizivisa vanhu izvi kuti nhamba ndeyakati ende ichiburitsa zita rakati Mukoma. Alright. Taungana semusha, mumusha mutori nenhamba yakatsanangurwa kunzi kune vane rubatsiro rwada kuisa. Kune munhu akasarudzwa nemusha kuti uyu ndiye watichange tichibata tichipa zvinhu zvose izvo. Zvireva kuti vandinawo ndinogona kuzobatsirwa takapirwa nhamba dzavo. Tinotenda. Aiwa tinenge tazoisa pascreen. Mashoko enyu ekupedzisira
kumhuri yeZimbabwe ari kuona kugara nakaona dzivamwe ndimasangana nedambudziko idzidziso ipi yamunopawo kuruzhinji rweZimbabwe nehama dziri munharaunda yemunogorera? Ine ndikurwadziwa. Chokwadi ndechekuti kufirwa nemunhu usina tarisiro kuti zvingaitike zvinorwadza. Kuchizowedzerwa kuona munhu achiita zvokuurawa, rufu rokuurayirwa munhu runorwadza vabereki, zvokuti ndakabatikana. Asi ndinongoti zvatiri kunzwa zviri kuitika izvi, dzimwe dzenguva tisati tasangana nazvo muno muGuruve taitongoti ingano dziri kuitika, asi goro rino mwaka yatafamba iyi ndakunyatsa kugutsikana zvakaoma nekuti taane zviitiko zvakawanda muno muGuruve. Saka chenjedzo yatingangotaura ndeyekuti zvinhu zvishuwa zviri kuitika, mhandu dziriko, asi chandadzidza muupenyu ndechekuti munhu wese suspect kwauri. Usavimbe nemunhu mukurarama. Ndozvandinovimbisa ruzhinji rweZimbabwe. Usavimbe nemunhu mukurarama. Ingave hama yako chaiyo, usavimbe nayo. Zita rakazara ManyaraChaora. Usavimbe nemunhu muupenyu, munhu wese isuspect yako. Ndiwo mashoko atiri kunzwa nemwanakomana waChaora. Linus ungaoneka here batiri? Mhuri yeZimbabwe rambai muinesu nekuti tichiri kukurukura nemhuri yekwaChaora. Vana sabhuku, vana kansela vari pano. Aiwa, hanzvadzi tinotenda. Tinoramba tichiti munyaradzwe semhuri. Naiye muridzi musiki chaya abate pakati pemwoyo wenyu akunyaradze. Ndatenda. Sly.